Masundanyika. There is something about President ED Mnangagwa. Especially when he came in. Panama statements avo atakatoita ma street lingua machina tunotoataura and everything. Hate him or like him, but these are some of the statements that ndinoziva since he came in. Like in 2019, ndodla zvangu muriwo namapotato. Number 2, statement rekuti zviri safe here izvi. It also came from him. Statement rekuti ngazviende. It also came from him. Even statement rekuti ndiri chairman weSADC. It also came from him. Then statement rekuti musoro wamai vako. There are many statements that he has made in this whole years, I think 7 years that he has been president. Like I know kuti baba bona vane ma statements avaimboita like zviroto all these other statements, some of them that we miss, but I just wanted to say kuti this one this poem or this poet uyatora mukombe. Guys, watch this and you tell me what you think about this statement. And even the president vaseka wata uyu wakanyanya uri. Kundusalani kumba matika unovakaza nokuoneshoka kuzoti kuona munhu mimakare vamani kati kuona munhu vana vanokaruka chifamba usiku vana vavete muchayevuka here zvakakufambisai usiku vana vavete akati kufamba masikati vana vangazvinamira ukaiwe inezenze vara muchuru vara ramasango aiwa chibva mhondoro chikugamuchiyeri